Ndichakutsvaga, ndichakufamba zvangu, ndichakufamba. Dai ndamboona manudzu ake, ndamboayanyura, ndichida kuona nudhu, dumbu rakarembera riri kutsoka uko. Ndichimboona manudhu ake, dai ndaona manudhu ndaiyanyanura. Akunditsvaga mazuva ano, mufunge kamutsvagiro kaari kundiita so. Ona manudhu ake ndeyekuposta, dumbu rake richitsvaira pachivanze pake pepe. Mukadzi mukuru ane dumbu kunge une matwins mudumbu, munhu usingazvitirene wega, zvamunozviti ndii mune mari wani. Kwadii kunobviswa mafuta, mafuta, mafuta akawanda kudaro, kunge tinotouya tikadhirena garoni chi 25 liters ko 2 minutes mabori, 2 minutes. Ari kunditsvaga ori ndichamupedzera zvangu. Ndikunesana nevanhu. Iwe wakarambwa, ini ndakarambwa. E murume uyu taita nazo uyo zvako zvonguti ungochengeta mastreet kid, kuchengeta mastreet kid. Ini mweya wekuchengeta vanhu handisisina mazuva ano. Muchambonzwa kunzi pauya murume pano? Hapana kana munhu anouya unzi ndachengeta. Ndikuchengeta imbwa dzangu nemwana wangu. Mwana wangu ari kuchengetwa naashumba uko, iraiti yake, ngaadye mari yambuya yake akatogara zvangu. Handitomboite stress yekutumira mari, kunzi ndatumira mari yatanya. Yei, mbuya wake is rich woman, chengetwa nemari yembuya wake. Ngarege mari yamai yangu ichidyiwa nehama dzavo, mwana wangu ariko, ngaadye mari yambuya yake. Handina stress kai pana Tanya here kunzi ndikutumira mari. Mari ndakapedzisira kutumira Tanya achigara kuSouth Africa. Tanya paakazobva kuSouth Africa, ah, ndakafema. Handichatumire mari, anodya mari yambuya yake. Mbuya wake ane mari, ashumba vanayo. Ya, she can e regai vachengete muzukuru wavo. Handina, haina, handitombozvitsvage manje. Ya, karege mai vangu achiswero kuchengeta vamwe vanhu, vachitadza kuchengeta vazukuru vavo. Handina kana stress yekutumira kamari mazuva ano, handine stress. Tanya ari kuSouth. Ndikati zvino vanhu vakagoti, vanhu vakagoti zvino mwana watate richazasi zvino paari kubudirira apa, amakeke svika mumari yambuya yake. Ashumba yela vari kuchengeta muzukuru wavo akana mastreet kids. Vakati titan imi imi unyatsofunga kuti pachine rudo rwechokwadi, munhu anobuda achitaura HIV kuti asingamboziva kuti Olinda ane chirwere kaiso? Ah, patakazoziva kuti Olinda ane chirwere, ndo pandakazotanga kunyatsomwa mapiritsi angu neproud, pride yese manje, kuti ah, Olinda, ah, Olinda atoriwo nechirwere pai pai, anotomwawo mapiritsi. Ndakatofara kai. Ah, unoziva kuti ukanzwa ezvino kubvira Olinda, kubvira paakauya, paakafumurwa inhingi HIV yake naTitan, munoziva kuti zvatonyore kukwirwa nevarume, taakutokwirwa nevarume zvakanaka isu. Olinda akauya akaita nhingi Mozisi wedu epabondeka. Olinda akasunungura varume vakawanda zvisingaite. Tainetseka nekuwana varume isusu vanhu vane zvirwere. Kungozonzi AIDS payakarejistwa kwa varume vakuti kuti ningero, ah, taukwirwa zvakanaka isu tisina kana makondomu. Zvimufunge, vanozviziva vasikana vanondifonera vanochirwere zvanyore. Olinda akauya akaita Mozisi wedu. Olinda ndiMozisi wevanhu vane varwere. Olinda ndiMozisi. Taakukwirwa zvakanaka manje, because munhu akangotsinana kuti enda paprofile yemukadzi, oh, she's beautiful, she's nice, oh, tese tiri pamabhea, zvakunakidza. Ndozvandoita manje. Ndichinanyatsoda kuona murungu, murungu anonyatsoda kukwirwa naye, asina chi asina murungu akanaka naka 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 naka, nyatsotondoti enda unotosa profile, see, she's beautiful, she's nice, no kuti yeah, we are the same. Aiwa, Olinda akaita Moses, akaita Moses. Ah, because zvainetsa, because wakada kufunzi uda kufananidza AIDS, kuti Maititi, munhu akatarisa Maititi ungoona kuti ii pane problem yaMaititi. Aizika AIDS yekuti tingade kufananidza, ah, Maititi vane AIDS se munhu akangozoona Maititi vakutaura, vakupenga, vakudiya, munhu anotongoti ii zveshuwa anorwara. Zvino Olinda ari calm. AIDS yakasvika pane munhu chaiyo pai pa AIDS yakasvika pachaiyo chaiyo, yakasvika paheadquarters. Elinda ari calm, ane mari, aine chirwere. Ah, akatisunungurisa. Ezvino imimi vasikana Mukangowana munhu anenge achiramba kukwira yani kundu, muendesei paprofile, paprofile paOlinda. Ngoti ushu ngo hautangi wamudza kuti uyu anorwara, tanga kuti, "Ah, mukadzi uyu ari seakanaka here?" Honest opinion zizvo, "Ah, she's beautiful, she's nine nine nine." Chichi chingoti hatese tiripo. Ah, tomwa tinorama, uyu ndiye anomwa tinorama. Toripo tese. Munhu anobva aita confidence kukukwira. Tonyatsoogona kutonyepa kuti, "Ai, shamwari yangu, shamwari yangu, ndakaibatwa gore rimwe chete." Amai, kana uchida kuyazoita mutsinira, ati nhasi anabvorwa mbanje, ndarova zvangu mbanje makuseni. Kana uchida kuyazoita mutsinira, unobva kuti, "Atiri shamwari, tiri shamwari, takaibatwa gore rimwe chete." Hanzini tate anondikomborera. Aiwaka, ise here tinoziva masitaira ekukwirwa nevarume zvakanaka, asi unotoziva munhu unomuendesa pane munhu uyo, so munhu uyu ane chirwere chichichi chakanaka. Ndapa naOlinda ti, "Ah, ya, takabatwa gore rimwe chete." Otozotanga kutotaura nyaya kuti, "Ah, uyo akatombopera." Tozotanga kutomunyepera kuti, "Ah, Olinda akatombopinzwa mubhara chaimo, akatombogara muwadha achitopenga." Utonga wakutonyepera munhu, asi akava mapiritsi akazobvuma munhu chichi kungozoti, "Ah, zvinoita manje mapiritsi ake manje." Andi unoona madefects akasiyana siyana. Mapiritsi aOlinda anokudza dumbu, asi zveshuwa ndofunga ndosaka dumbu rake akabvira kare achiricheka kariyari. Mapiritsi eAIDS zveshu, mapiritsi ane maside effects. Mukatarisa dumbu rake riya riya Olindaka, idumbu remapiritsi mufungi. Mukanyanyozvitarisa, a kana mufungi, ndatozozvifunga pandiri kutaura nyaya, nekuti vanhu, Olinda anenge akatanga kumwa mapiritsi kare kare. Tichatanga mapiritsi eAIDS aya, vamwe vanhu vaitoita shaya paside, vamwe vanhu vaita tutsapfu tudiki diki, vamwe vanhu vaita makumbo tudiki, vamwe vanhu vaita mazi mazi mazi, vaita kunge maresra, vaibuda zvemabrama. Mapiritsi eAIDS aya, oh, vanhu vazhinji vakadhalauzwa nawaya, akadhalauza vanhu mapiritsi aya. Vaibuda izvi zvimbakumba, izvi zvimbakumba. Ukaona vamunhu akamwa, akatanga mapiritsi akatanga ka 2000 and something, beginning of early 2000. Vanhu vakatanga mapiritsi kuma-1999 chichichichi, vaibuda mambakumba mbakumba panapa, mbakumba wa mbakumba, kana kuita tukutsapfu tukumakumbo tutetetete. Olinda dumbu, oh. Dumbu rake akariedza, akanochekwa, akambonoitwa inonzi chibiopsy, akachekwa ka. Olinda dumbu iri akarichekwa, akachekwa, agochekwa dumbu iri rigotanga kumera. Rakamera, Olinda akamira dumbu uyu, rakamira pakarepo, nenyaya yekuti mapiritsi anomwa everyday ka. Saka mapiritsi ukaramba anotokumeresa rimwe. Akaiswa chibhegi, Olinda ana kuiswa plastic bag here futi. AOlinda ane dumbu mufungi, dumbu hobvu chairo mufungi. Ndanga achindiseka mabori kana ndichiisa mabori, ndichiisa mupfuwira kumafenzi angu, ndichiti vanhu ningi ndiise mabori emafenzi angu. Zvinene iwowo unoita ukazvinhu zvaunoita, ukatode kutokuda kutotsvaga minda yevanhu kuti ningadi kana ndichiisa mabori pamafenzi angu, zvine basa mafenzi angu at the end of the day.